Thani maeva lo mana uthole umsebenzi wena. This is the day. Namhlanje ilanga lakhona. This is the hour. Namhlanje isibili hour yakhona. Unofanele uzorodzwe mukuthuma kwa Paulo Masha weAfrika. Kufanele uphunyuzwe ekuthunyelwa kaPaulo Masha weAfrika. Muparisi mofati muzorodzwe mukuthuma kwa Paulo Masha weAfrika. Shumayeli kufanele uphunyuzwe ekuthunyelwa kaPaulo Masha weAfrika. Mai munafati muzorodzwe mukuthuma kwa Paulo Masha weAfrika. Mama kufanele uphunyuzwe ekuthunyelwa kaPaulo Masha weAfrika. Zivunzewe ndolezwa dambidziko rani rakho. Zibuze wena ngowazi uhlupho lwakho. Wesho wakati watu maparo watu watazorodza vanoni vanotenda. Ngoba izwi lathi Paulo Masha weAfrika uthi aphumuza abakholwayo. Saka wazorodzwa kamukuthuma kwa Paulo Masha wayi. Ngakho usuphunyisiwe ekuthunyelwa kaPaulo Masha weAfrika. Kana akathuma munhu wekuGhana kathi kuNigeria. Ngabe wathunywa umuntu waseGhana kumbe waseNigeria. Zvino wakakutumira unonzwa urimi rwake iwe. Manje wakuthunyela lo ozwa ilizwi lakhe lolimi lwakhe. No man, Jehova ngathi basi repana pasivarana. Hawu Jehova makasincede ngelanga lalamhlanje. Ndamboti mwana asingachema anofira apa iyi. Mbereko. Ngathi umntwana ongakhali ofela embelekweni. Ndoyisa bhuku rakho pana apa. Ngiyafaka incwadi yami phansi. Mira shisho mamai. Ndoyisa bhuku rangu pasi apa nditi. Amen. Hallelujah. Kuimba nekuparidza chinhu chimwe chete nheka uye zvinhu zvinodini zvinoenderana zvinopindirana. Saka zvazvinoita anenge achidzidzisa uyu tinomupa nguva yekuti apedze poindi yake. Paanenge akuzonoti bhuku uku tochidini tosumudzira poindi iyaya tichitsigira nekuimba zvakafanana nekudya uchimwira mvura. Ndo zvatinenge tichiitawo ari kudzidzisa neari kuimba. Ndobva zvaenderana kuti Mwari atibatsire. Kudzai Jehovha. Amen. Afrika. Amen. Panapa irindatumwa pana vatungamiri tivonesana nzira yenda kupi? Mudenga. Mina ngithuye lapha wakhokeri banasibonisane indlela yokuya ezulwini. Noti muziwe nzira paro wale ndiye mufambi wayo. Owazi indlela yasedwaleni nguyomhambi wayo. Uyakaidanda kudenga notevera munhu wakadini akabvako. Ufuna kuya ezulwini yalandela umuntu wabuya khona. Kunamata kusukungotevera. Ukuthandaza siwo kulandela kuphela. Kuba nezivo. Ikuba lomqondo. Nenjere. Lomqondo. Afrika. Amen. Ndenje nezvebhuku randayisa pasi. Ngikhuluma ngale ncwadi engifake phansi. Iko zvino ndikati ndarisimudza nditi. Amen. Manje ngalithatha kanje sengilisukumisile. Ndikarisa apa futhi rakadini bhuku iri? Rakasumuka. Right. Rikasvika futhi radini? Rasumuka. Ko rikadai futhi radini? Rikadai futhi radini? Tiri pashoko rakuti iwe simudza mwoyo wako Mwari anokunzwa. Zvinokuti wena sukumisa nhliziyo yako uNkulunkulu yakuzwa. Kufunga kwedu kwose kunozivwa naye. Kubanga kwedu konke kwaziwa nguye. Mwari wakakuzwa uchiri ropa iwe. uNkulunkulu wakwazi useligazi. Uri mwanakomana mwanasikana wani? Wamwari. Ndodana nendodakazi kaNkulunkulu. Shoko raMwari katikumbira uchani? Uchapiwa. Saka uchani? Chawana. Wakweza uchani? Chazarurirwa. Yes. Saka zvino dambudziko rako riri papi? Manje uhlupho lwakho lubupi? Mwari unomesa zvimwe zvinhu anoti munhu wangosanya zuva rimwe chete. uNkulunkulu womesa ezinye izinto ukuthi umuntu azile usuku olulodwa. Kana mazuva maviri. Kumbe amalanga amabili. Kana mazuva matatu munhu aumbofi. Kumbe amalanga amathathu umuntu akafi. Afrika. Amen. Saka pepe patinokumbira vanasikana vaJehovha kuti manje wakatumwa naJehovha kuzorodza vanotenda. Manje lapho sifuna ukucela amadodakazi kaNkulunkulu ukuthi uPaulo manje wafika wathunya ukuba laphumuza abakholwayo. Zvinozorodzwayo mukutumwa kwaPaulo Masha weAfrika. Akaphumuzwane ekuthunyelwa kwaPaulo Masha weAfrika. Chinondifadza nje kuti iye mupenyu. Ekungijabulisayo ukuthi yena uyaphila. Yena akapotobata uruoko rwake sezvizvi. Nami ngike ngabamba isandla sakhe kanje. Ngilosi yakabva kudenga. Ingilosi yasuka ezulwini. Ndakambodziswa nezvake ndichiri kuchikoro form 3 nomwe ticha. Ngafundiswa ngokwakhe ngisesesikolweni form 3 ngomunye umbalisi. Mubhuku rainzi iro Ngugi Matigari yakanyorwa neKinyani Writer. Ainzi Ngugi waPyongo.
Akataura iye achiti religion keeps people in perpetual fear of the unknown. Kuti perpetual is a continuation process. Kona ngikugara vachingwa mukutatu mukati uko kuna Mwari unobai vanhu namapfuma. Africa. Amen. A continuation process. Asi ndakazofanzwa manje ngase ngijabuliswa manje. Tasikazi kune imwe bhuku rataivenga ranzi Far from the Madding Crowd. Sesifike kwelinye ibhuku esasilifunda. Rakafunzwa mubvunzo zikanzi you will be remembered. Aibva anyoratidza kuti chinyora nepenzo ipapo ubvunzo kuti when, how, and by whom. Hallelujah. Africa. Amen. Ndakaramba ndakazobva ndikaenda kubulawayo ndikunoshanda ikoko. Ngakamba ngaya kobulawayo ngasebenzela khona. Ndakaramba ndine dhati mibvunzo musoro wangu. Ngakamba ngile leyo mbuzo enhlokweni yami. Kuti asitachina matakuziyoni kwatiri kupasina. Tisikazikwa tinogara tinoenda zvino tozoguma nokudini. Ukuthi masithandaza lapha besikhona eZayoni singakwazi lapha siyakhona kuzogcina kuphi. Ndakawasangana mvakele maziyauka ashenda panasi. Aibhatidza nezve-unknown. Ngahlangana nomvakeli madziva esiya enasi wangitshela ngo-unknown. Ndibva ndazoona kuti ini chikombira muchechi zvikanzi wawana basa kubva zuva ranhasi. Mina ngingena echechi kwathiwa ngithola umsebenzi ngelanga namhlanje. Ndinoti ndakazorangarirwa. Sitsho ukuthi ngakhunjulwa. Ndibva ndasanganazve nemuranda wani waMwari. Ngahlangana njalo encebeni. Wakatumwa naIshe Jesu kuzorodza vanodii? Vanotenda. Wathunywa inkosi Jesu kupumudza abakholwayo. Zvino tose ngatizorodzwe mukutuma kwaPaulo mazha weAfrica. Ngakho sonke masiphunyuzwe ekuthunyweni kwaPaulo mazha weAfrica. Pane munhu achiti akataura nepikicha inomupa mhinduro. Manje umuntu manje ngakhulunywa lesithombe siwathunywayo imnikeze impendulo. Neni kwandiri ndoimudza pikicha yawo kati mama mukase mudzidzisi ndobva ndokumbira chakati zvobva zvaita. Nami ngiyayikhulumisa ngokanjani mthunywa cela lokho engucelayo uyanginikeza. Imwe yacho yakatanga yakati seyakaondoroka kudai. Kwandakagara ndichinamata kwakanya ndikaona yasimba yana matema akura kudai ndikati hapo sindotenda ndotenda. Ngachina yakaramba yakasimba pikicha iyoyo. Ndiye Mwari watiri pamberi pake Zvino. Uya uNkulunkulu esiphambe kwakhe manje. Musareve bhanhema Mwari akundiwina vanhu vaakavumba. Ingatshelwa amanga uNkulunkulu akanqotshwa ngabantu abadalayo. There's nothing like that. Akukho kunjalo. Mwari akundiwina amasatani sikana navaroyi. uNkulunkulu akanqotshwa ngamasatani isikhumba abathakathi. Vanhu vanobva vaiswa fiye. Abantu bafakwa ukwesaba. Irosho kangoti musara Jesu wakatuma Paulo mazvafuka zvorodza vanotenda. Wena wathi kona uzwa kuti ngegama likaJesu watuma Paulo mazha weAfrica ukuphumuza abakholwayo. Satani ubvawira pasi. Usatana wele phansi. Hayi vanhu vangagotambudzika koya akambovumba umwe Mwari naSatani ndianiko? Africa. Amen. Kuba hatozivika ipapo. Omunye akakwazi lapha. Akavumba umwe Mwari naSatani ndiani? Owadala omunye uNkulunkulu Satani ngubani? Yes. Jobho wakachema kuti abone Mwari. uJobe wakhala ukubana abone uNkulunkulu. Hana kuchema nokuti angara mngane murume. Azange akhale ukuthi ngoba wayeyalwe yindoda. Hana kuchema nokuti angara aperebwa nebasa. Azange akhale ukuthi wayephelelwe ngumsebenzi. Asi wakachema kuti dai buso hwake abonana naJehovha pachake. Kodwa wakhala ukubana ubuso bakhe bubonana noJehova. Wezwa kana iye akange asvika wayesazi ukubana yena uJehova mayesefikile. Wayemurondedzera madambudziko ake ose. Wayezomuropafadza. Wayezomtshela inhlupho zakhe zonke wathi ahle ambusise. Paulo mazha weAfrica wakadaidza Ishe Jesu. uPaulo mazha weAfrica wabiza inkosi uJesu. Murume wainzi Gombe agwarira kufa. Indoda okwathiwa nguGombe egulela ukufa. Ndakadaidza Ishe Shasha abuye akamira kumhepo sapapa. Uthi ngambiza uJesu weza wazokuma emkhathini kanje. Afara kati ndinotenda Ishe mabuye ndoda kuzwa kuti unogwara kuli. Akupora. Wasesithi ngiyabonga Nkosi Jesu ngoba usubuyile lo gula uzosila. Unoti Ishe akaisa pamusoro maboko pamusoro pagomba ibva vafa. Wathi uJesu wathi esefake izandla phezu kwagomba ugomba wafa.
kubira zvakatishira zvamama uya chiporesa uyu kuti evangeli igokuzwa. Wasecela njalo ukuthi wena Nkosi Jesu ngoba ubusile ngicela usilise lumuntu ukuze ivangeli yakho ihambe emhlabeni wonke. Ishaka isazoba kupamusoro kwagomba wakamuka vakararama. Inkosi uJesu wasefaka izandla phezu kwagomba wavuka waphila. Vagombe vakazosimudzwa paguva mugore ra2022 nendikavavona maziso angu kuti vagomba. Ugombe wasukunyiswa eGwamba ngo2002 lami ngambona ngamehlo ami ukuthi uye ugombe lo. Asi shoko rakasimbiswa nomurandi waMwari pano vagombe rekuti Ishe haana kumudzira kuti urime cotton. Ilizwe laqiniswayo kugombe ngwathunywayo wathi uNkulunkulu akakuvuselanga ukuthi ulime icotton. Pamunhu wose unozvinzwa muna kubuya munoti masanyo okutengesa hazvisiri izvezvi. Azange lize ukuthi lizowenza umsebenzi wokuthengisa. Hatidzive pana vagombe vakamuzwa nomuranda wanu waMwari. Ipatomedzane nguva yechi yavakuru. Verenga mutungamiri wako. Wakafanana na Jesu ndiye. Wakafanana na Jesu. Hakuna wakafanana. Wakafanana. Wakafanana na Jesu ndiye. Hakuna wakafanana. Hakuna wakafanana na Jesu. Hakuna wakafanana. Wakafanana. Hakuna wakafanana.